Aiwa, tichida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Tichida kutenda zvakanyanya nokuda kwerespondi yataonawo so far kubva kuhama kwakasiyana siyana. Tichida kutenda zvikuru kune vakwanisawo kutipawo zvavatipa zviri panapa kuti tizosvitsa kuna baba vandakamira nawo panapa. Baba makadii? Sibeni makadini. Tiri nani. Chekutanga mhuri yeZimbabwe ingada kutanga nekuziva kuti baba munombonzani uyezve mune makore mangani? Ini ndinoitwa Shane Bonde, ndine 44 years. Alright. Baba, dambudziko rakakuwirai idambudziko rei? Dambudziko rakandiwira ngerekutanga kushayikirwa nemuroora akasiya vana 2. Mumwe wacho wechitatu wacho akatomuzvara haana kubvira ayamwa zamu ramai. Rechitatu racho second third born kubva kwasikana ndobva ashayika vasiya mwana ne6 months. Kozouya musikana muhombe mumhuri mangu inini akabva ashayika vasiya futi vamwana 2. Saka dambudziko ngerekuti akasiyiwa asikayamwe ndoto anorarama nemukaka wenani neCellular. Saka machallenges aripo ngekuti Cellular inodhura, nani yacho inodhura. Kozouya akasiyiwa 6 months ndakatombogara kuchipatara kugomo zve2 weeks. Saka ndakabva ndataurirwa malnutrition food yekuti nditenge, handikwanisi kuafodha kuitenga nekuti chikafu chacho ndakanga nditenge chinodhura, ini handisi kuenda kubasa ndakagara. Alright. Dambudziko iri rakonzeresei kwamuri? Vana ava muri kukwanisa here kuvaritira zvakanaka uye vari kuwana chikafu chakanaka here vese? Chokwadi chipo handisi kukwanisa kuwana chikafu chakanaka chokuti ndiwape kana chikafu chacho. Chikafu chendinoita ngechekungopiwa nevemaraini muno, anouyawo nekapu yeshuga, anouyawo neupfu hwekupima, zvichingoenda zvakadaro. Plus pekugara penyu panapa zvakamira sei? Pekugara panapa takatonzwirwawo tsitsi nevamwe vamai nekuti kwataigara pekutanga pakashayika vasikana takabva tadzingwa nalandlord. Saka takatombogara panze nguva yechando yazve2 weeks. Amai ndobva vatinzwira tsitsi ndobva tiunzwawo panapa imba yemuri kuona yakanga yatodonha. Vakazototsvaga bhiridha ndakabatsira naye kuvaka, yavakwa yakashaya mari yekutenga marata, zvoti pari zvino yato rain season yatosvika handirari usiku hwese nokufunga kuti ndichaita sei nemwana wendinawo. Kuchipatara vana utano vese hwakanaka here? Kunyanya wandakagara naye kuchipatara wese munhu ndoti pamwe nesaiti hanzi akarohwa neshoko yekushaya kwamai vake since akanga aine 6 months. Saka ndiye munhu wekuti sometimes ndoremember pakambopera mushonga matablets aakapiwa ikoko, ndakatosacrifice kufamba netsoka kusvika kuMbare. Ndatadza ndichikurose kuti ndiende kugomo, saka ndakazondobatsirwa kuMbare ndokandakazondotora matablets acho, ndatofamba netsoka kubva kuno. Alright, so nhasi tine hama dzatitumawo dzikati endaiwo nechikafu ichi kuti muwanewo pekutangira pekubatsirika. Mungada kuti kudii kuhama idzi, hama dzaitawo chinhu chakanaka kudai? Chekutanga ndinoda kutenda zvikuru kuhama idzodzi nekutambanudza kwaita ruoko nekubatsira kwavandiita, nekuti ukada kuona zvinoitika vashoma vanotozviita nekuma kwakaita zvinhu izvozvi kuti mumwe munhu atsarudzire chikafu chake chekuti azamukwanira mumba make, zvinenge zvakangoma. Nekuda kwekudaro ndinotenda wehukama nehama idzodzi watokwanisa kuti wandipawo chikafu chendibatsire vana. Aiwa, tinotenda. Zvakare vabva vataura kuti muwasvitsawo mari inoi wawanawo ngotengawo muriwo nezvimwewo zvidiki diki zvinogona zvisipo, but wanga ishuwa kuti nhasi dai makwanisa kutengawo nyama yenyu yakanaka mombobikawo nevana modya chikafu zvachadai kuvapo. Aiwa, zvinoda kutendwa kuti ndinotenda zvikuru. Chendinokwanisa kuita inini handina zvangu ndinoshaya, asi chendinokwanisa kutaura kuti ndinovapawo munamato mukuru kubva kunanyatenga kuti avakomborere vese vakwanisa kutambanudza kuti ndipawo chikafu murangu nemari yavandipai, ngavawedzere kubva pane zvavari kuwana. Amen, amen. Aiwa, tinokutendai baba nenguva yamatipa. Mhuri yeZimbabwe, tingopfuurira mberi nekuita chinhu chakanaka kune vese vanenge vachida kubatsira. I think munoziva kuti munobatsira sei. Namba dziripo, imimi moita chinhu chakanaka to reach out to a brother in need. Hanzi a brother in need is a brother indeed. Handiti tisati vana havasi vedu, isi tiri paground tiri kutozviona kuoma kwakaita zvinhu, mvura yakuda kunaya, havana pekugara. So kana varipo vanenge vachida kubatsirana nesu pekugara, makasununguka kuti bata kuti muri iyi
mvura painozonayawo vana vange vari vanonge vakachengetedzeka. Also utano chaivo chaivo kutaura chokwadi pavana hauna kumira zvakanaka. Vanenge varipo vamwewo pamwe vane masejari vanoti ayo chimbouyai nevana timbovaitawo machekup makasununguka kuti bata zvakare kuti vana vaonewo mamedical chekup tione kuti utano hwavo hwakamira zvakanaka here. Zvakanakirawo kuti kunyange vachigara navo vanenge vachiziva kuti vanovariritira sei. Ndonyaya tiinayo yatatidzokei nayo zvakare kwamuri from Uncle Saint, the only Zim uncle, neSaint TV crew. For now, Chiti, it's much love and God bless.